Mwana akaenda pamubhedha paya akanzwisa hembe, akabvisa hembe. Ndokutanga kutadzwa chi mapono. Kochi vakatanga manje kuchibata bata chi mwana, ndokukotamisa mwana. Tanga kubata mwana, unobuda MASP3RMS here, unechoya here, wotitanga kutibata ma-private parts. Paanotibata ma-private parts, kochi wedu obva atora chinhu chake oisa kwatiri. MASP3RMS evana aivadi. Mumwe wacho anoti paakandibata achindichikucha nhengo yangu, ndakaburitsa zvinhu zvichena, asi kochi anoratidza kuti hanzi akafara. Ndatibaiti zvagwana. Paizosiwa anoti apedza kuita zvinhu zvake, then mwana uya abekenuka. Ndasiye kuti yakari mwana ngasina kudhagwa, mwana uya akabata pendi maoko. Dzinga mumba kuti tibude tutapinda kubuda mumba. Saka Yes, muri yeZimbabwe atisangana zvakare paHopley Zone apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri kuHopley kuZone 1 just close to Trabablas. Uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukashikamadza. Apa coach anga achangobva kutanga kugadzira tingangoti kasoka academy kake achifamba zvakare kumba kwevabereki kwaibva vana ava vaisvika ivo 30 azopandukira vana ava ndokutanga kuvashedza kumba kwake achivarepa one by one. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka vatauriri tinawo pano ana amai vari kurwadziwa nechiitiko chinorwadza chaitika ichi. Toda kuti vakurondedzere zvizere kuti chii chakanyatsoitika. Aiwa, ngatonziwa chitaura. Kana kochi aifamba achitora vana, achidaidza vana achiti uyai ndikutenei bhora patamuka pachikoro paground pachikoro. Saka vana vakaenda ikoko nohwandi hwavo. Hwandi yakazosvika pano achiti mama ndiri kukumbirawo mwana tiende naye kuRising Star tine mutambo mangwana. Saka tiri kukumbira mwana uyu na 8:30 tichasangana paground apa tozotorana toenda kuRising Star tondotanga na 9:30. Tikataiwa kana iri nyaya yebhora ndizvo vana vatobudawo mukutamba nje nokuita zvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. Hazvina chakaipa, endaiwo naye. Vaenda nevana kuya. But takazoshamisika marimwe zuro. Vana vachifamba vachitaura kuti kochi wedu ingochani. Kochi wedu ingochani. Vana vakasvika pamba pamai ava. Vachiti zvogogo kochi wedu ingochani. Amai ava vakabvunza kuti ko muri kuzama kuti chiko. Zvikanzi kochi wedu ane nguva dzaanotidaidza kumba kwake. Umwe anodanwa na 8 makuseni, umwe anodanwawo na 10, umwe anodanwawo kuma 2, umwe ozodanwawo kana kuma 6. Asi ukasvika mumba muine umwe munhu unobva wanzi wechimbodzokeera wozouya. Kana kuti ukasvika mumba muine umwe munhu anenge ari anobudiswa iwe wobva wapinda. Uchingopinda ndori kubva raiswa chihuri. Saka takazobvunza vana vaya vakanga vauya vachitaura nyaya iyi. Imi mune umboni zvamuri kutaura here? Zvikanzi zvemapono zviya vakutanga kutibata bata. Saka vana vachitsanangura izvozvo kuna chiremba akabva ati alright chimbobudai panze kwenguva diki. Vana vabuda panze pasina 20 minutes wo takazodanwa. Ndakanazodanwa nemwana wangu. Ndiye anga ari victim yacho chaiyo. Tichipinda muna Dr. Muya. Mama zvinhu zvatiri kunyora pano zvinofanirwa kunge chiri izvo zvichandofanana nezvaachatsanangura kumapurisa nokukoti. Mwana unonzi ani ataura zita rake. Chii chaitika na kochi? Mwana akatsanangura. Kochi vakandidana vachitoda kutrena bhora, toda kutrena saibhora. But mukutrena na bhora muya vakazotumwa musizvo. Uya kumba kwangu mangwana na 8. Ndakasvika kumba kwa kochi, mwana akati ndakasvika kumba kwa kochi ndikanzi uya pamubhedha. Mwana akaenda pamubhedha paya akanzwisa hembe, akabvisa hembe. Hembe sheti. Abviswa sheti iya. Mwana ndokutanga kubvisirwa pini ndokutanga kutadzwa chi mapono. Vaona mapono kochi vakatanga manje kuchibata bata chi mwana. Anoti ndiri kubatwa muya dhora kanokwa. Dhori chinokwa kochi vakaenda kundovhura padho vakati kumunhu uya unozouya na 10. Ndokubva vavhara chi dho. Ndokudzisa mwana pamubhedha paya ndokumutsvetera bhaketi pasi apa ndokukotamisa mwana. Tanga kubata mwana unobuda MASP3RMS here, unechoya here, une musikana here, zera rako iro 13 years una musikana kupata kauku. Mwana uti ndiri kuenda kuchikoro kumusikana ndomudine zera rangu. Zvakare zvamuri kundifunza izvo handizvinzwisisi, handisi kutombozvinzwisisa. Saka vanhu zvikocha vaitanga kukanda chinhu chainhuwa mumba mese unge sweet chavaitora mubepa vokanda kudai.
Saka mwana uti ndakazongogumira ipapo ndakabatiswa bhaketi zvakazotira mashura nawo zori kuzonatso zviziva. But chiremba vanoti mwana akatoabviswa musi iwoyo akaabviswa futi musi wa4 May. Ende musi wa4 May mwana akasvika pano akaisa pendi yake muhembe. Wobvunzwa namainini wake kuti kosei uchifamba uchiita unge munhu ane siki. Hapana. Kuchicha wakaisa apa chikanzi hapana chandakaisa apa hapana. Azopota kupaseji uko akubudisa pendi riya akusumudza kudai. Chikanzi kupendi warava mumaoko chii chiri kuitika naiwe. Chikanzi aiwa hapana zvako hapana. Mwana akangotsika-tsika. Ende musi waatanga kuabviswa wacho ndaiti hapana. Akauya pano achikamina. Kuwaitwa sei rukamina ndakachwa nechitina. Akabva anongodza ipapo ndakachwa nechitina ichochi ndandichibvisa mwana anga ari ipapo china tamba chandika chagumbu. Saka zvauri uchandotamba bhora kuma3 uchandotamba sei uchikamina kanzi vanozviziva kuti ndakachwa nechitina nechingotamba ulolo. Izvo nyamba anga mwana anga cho ndo musi wakatanga kuabviswa musi wa29 April. Saka musi wa4 May rakava second day rake. Saka tadzoka kupolisi nezuro takazonzi munofanirwa kuya nema photocopies ema birth certificates nebepa rake remaresults ake utano hwake. Ndiko kwatabva izvezvi. Mangwana tiri kuenda naye kukoti. Tinongosuvira kuti munhu uyu dai arota in jail kufirako. Nokuti demo yaari kundobuda ari kuya zvaachitangana nevamwe vana. Pamwe anosvika vafungwa dzavo dzayaruka. Vava kugona kuziva chakaipa nechakanaka voramba. Asi ari kutangazve kubata vamwe vana achivadzidzisa. Zvakare ivava vacho vakadzidziswa ava tave tova nefiye yokuti pachavo voga vanogona kusara vachiprosida nazvo sezvinhu zvavanga vava mazviri. Saka zvinozva kurwadziwa kwakanyanya. Ende handizivi zvangu kuti vemutemo ava dai vaiudzwawo zvokuita. Ndo vanhu vaivo kundoyemwaka kuitira kuti zvinhu zvakadai zvife. Zvivana vangani vaisa mental iyoyo yeSodomu. Vana vangani. Mashoko andinawo kumakochi angadai akateerera vari kuita mabhuza aya nevana vachiti bhora. Veduwe itai chinhu chamunenge mati ndicho chatiri kuda kuita. Kwete kuti nokuti vana mamainasi vana vasati voziva zvavari kuita kana zvavari kuda. Woita advantage yaizvozvo wombunyikidza vana kusvika pakuti unoita madiro ako nevana uchivharira vana mumba uchivaitisa zvaunoda iwewe nokuti vana havana mano. Nokuti vana havasati vogona kuziva kuti hamuna pfuti iri muno ndiri kutyiswa nekuti uyu unonzi waita zvoti pane pfuti pasi pombedha. Mwana wangu unototi musi wandatanga uyu ndakatonzi ndo akuda kubuda ndikadzoka kuno ndavhurwa banga. Handiti. Saka ndiri kungochema koga kuti vanoti tiri makochi itai zvokukocha bhora racho chairo zvichigumira ikoko kwete kuzopinda muzvinhu zvakadai sezvizvi. Vedu munoti dzimba moyo mufunge tetoni mamwe matambudziko zvatinenge tichiwirwa nawo atinenge takatarisana nawo tisati tambopora maronda topindazve mune zvimwe zvakaita sezvizvi. Vana ava vakati wandei vamwe vaenda kugomo izvezvi kundotariswa. Asi pachavo vana vacho vari kuzivana. Inyaya yoga yokuti matimi mamusati mane mukana wokutaura nevana. But vana ava vari kuzivana vega vega. Vakati wandei. Izvezvi umwe atobvako atonzi nachiremba iwe wakakanganiswa but ari kutoramba kuti anhambopinda mumba mavo. Ari kutya kuzosekwa nevabi vake mucommunity. Asi iye atori victim. Munhu akatokanganisiwa. Saka izvozvo zvoga zvinoita kuti mwana uya asazofira free nevamwe. Utonoti zvinani ndizvirambe. Handiti. Saka ngatisaitai mukana wokushandisa vana ava muzvinhu zvakaita sezvizvi tinenge tichikanganisa ramangwana revana ende kutikanganisira vana vedu zvakanyanyisa. Mama tichitarisa vana vakomana handitika. Vana vakomana 13 years wangu une 13 years. All right. So vakomana vane 13 years. Apa pachikoro here kana kuti iacademy inodzidzisa zvebhora? Angori munhu akanga ati ndinotraina vana bhora. All right. So tichitarisa muchionawo kochi uyu ane muzera upi makore ake ane makore makani? Kochi uya anenge ari kuma 36 37. Yes, maonera andakamuita. Okay. Ane mudzimai here kochi? Haana mudzimai. Saka pamba paanogara apa anotogara ega? Anotogara nemunina wake anzi chigada chemunina wake kuzasi uko. Iye akatobva kuSouth Africa uko pamwe ndoko akadzidzira zveusodomu izvi. Zvinorwadza mama muchinzwa nyaya yakadai mama. Makafunge chingava chii chamunoona chiri kuitika kuti munhu wechirume anobata vana vakawanda timu yese achibata ibhora
chingava chicha munofungira kuti chingava chichi? Ini ndiri kuona sokuti ndezvemishonga hazvisino maono kuti haagoni kuti umwe mwana kuma 6 7 8 umwe kuma 10 umwe kuma 2 umwe kuma 9 kuma 6 osaka pazuva aigona kutobata kana vangava vana 5 pazuva rimwe chete vachitoti umwe achibuda umwe achipinda vana ivavo. Pane nyaya mataura mama yandirwadza yekuti mati anenge aitora masperms evana aivatora kuti unonzi iye pane mwana ari kutaura kuti hanzi izvoni ini ndakange ndava kuitwa masturbation but nguva yanga atora chigaba chake achida kuchingidzira dhoo rakabva ranokwa saka hatitozivi zvekuti aida kumadini. Akazopa alertness kunharaunda yekuvagari vemuno muHopley kuti ndizvo zvaita nekuzobatwa kwake mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti pakubatwa kwake zvakafamba sei? Uyu mwana uyu ndiye akazofamba achitaura uyu akaenda panext door pasisi wangu apa akandotaura kuti mama ava uyu varipo here apa pane nyaya iri kuitika toda kuti vaudze nyaya iri kuitwa nakochi nevana uko. Ndichibva ndatodanwa ndanga ndatodanwa ndaenda apo ndasvika ndatoudzwa paya mainini mama rara ndikati ndandisati zvikanzouya munzvo nyaya iri pano kuri kuenda vana kubhora kwamaimboramba kuti mwana aende uko kuri kunzi izvo kochi wavo ari kuvadai ari kuvaita vakadzi sei uyu abva atotanga kutotaurawo zvikanzi vana vakatowanda vazhinji isu tainge kuri kufugurwa mabhurukwa tichikurwa mabhurukwa tichikwamo tichibatwa nakochi uyu. Saka kuzosvika pakuungana kwatakaita ndokwatakabuda nenyaya yokuenda kumapurisa tichizodzwa nemapurisa kuti musamuvinga mukirai kuno muzoenda kuchipatara madzoka tava nemaresults anotaura kuti pane mwana wakatokanganiswa zvechokwadi tochizovinga munhu but taendawo uko kune mwana wepacheuman pamai sinyoro apo ane muzukuru wake akaitwa izvozvo ndiye akamhanya kumutsvaga kusvika amuwana kwakumubata kwakuenda naye kupolisi kwakundomuti pinda kwire masteps uinde mudhoo iro ndomauri kudiwa mwana iyeyeye ndiye akave mwari wedu nokuti obvious nyaya yanga yatosvika munzeve dzake taitosvika adini atiza saka ana azokwanisa kutiza kuti akabatwa nakuda akaendwa naye kupolisi isi akazobva kuiditi tikasvika akagara mupolisi tikamubvunza kuti iwe waiuya pamba pangu kuti uri kuti tena vana bhora ndiko kuti tena vana bhora here kwawaita kwokutora vana uchivasodomaiza chikanzi naiwe ndakambokudaro nhai mwari wangu tikati zvako mwari wako chandomudana uri kupi uri kuri mandi unotaura zvokuti mwari wangu waitora vana vese uchivabvunza zvemukati memabhurugwa nezera rako iri haunyari wakadingine kwando unotsvaga vakadzi uko variko vakadzi vakazara uko vamahara shavi rako rakangobudira pavana vakomana ma13 years waya anoti ndakamudina handina zvandakamuita ini uyuka ndakangomuona 2 days musi wauya pano achikumbira mwana wangu mumwe musi wapfuura apa achindititovela mama nekuti unotaura zvandinoziva chekoko ndaimbo kuSouth Africa tichingomhoresana naye achipfuura apa only 2 times handina kunge ndakamutarisira futi zvinhu zvakambodaro saka handina kunge ndakamuongorora kuti nditi ari kuchitaipi chemagei here kana kuti kudii. Ati vana vakabva kumusoroko vachimhanya saidhi rekwa Antoniri vabva ikoko vachimhanya vakaskomira pamba pangu vanhu vakanditi maisachikonye mhanyai pamba penyu vana vari kurwa ndikati aiwa handikwanise kuenda nhasi muzukuru wangu hasi kunzwa zvakanaka zvikanzi mhanyai kubva kwauya first person second person third person zvikanzi mhanyai muzukuru wenyu aripo vaFriday vakati aiwa mhanyai muzukuru wenyu ndamuona aripo ndokusvika ndakasvika ipapo ndichitarisira kuti pamwe vana vari kurwa ndirandutsire semubereki asi ndakasvika ndikaskomira vana vaitaura mashoko anoti kochi wedu ingochani kochi wedu ingochani toda madhora edu ndakaona kuti zvandafambira zvasiyana ndokubva ndati ndoenda here ndakada kubvapo ndokubva ndakaona muzukuru wangu anga akamira ipapo ndikati ko iwe nyasha uri pano akati egogo ndiri pano toda madhora edu kochi ingochani ndokubva ndatora nguva vana vaye vachitaura nyaya dzavo ndakateerera kuti ndinyatsonzwa kuti zvii zviri kutaurika ndokubva ndazoti nyararai ko chamuri kuti kochi ingochani chiko zvikanzi tati kochi wedu ingochani zvaita sei mati ingochani zvikanzi kochi wedu tiri kuti tikaenda anotipa nguva yekuti huyai kana na10 panoenda munhu na10 kochi ari kusvika wotaura achiti iwe unobuda masperms here iwe une choya here adaro kochi wedu anobva atanga kutiratidza foni atiratidza foni ine zvinyadzi wotitanga kutibata maprivate parts
parts. Paanoti bata ma-private parts, kochi wedu obva atora chinhu chake oisa kwatiri. Ndakashamisika nemashoko iwayo. Ndakangokwanisa kuti saka Nyasha achaenda kubhora. Ndakanzwa mukati mangu kudumbirwa sezvinhu zvandandisina kutarisira. Ndakazoti alright, vana avaisvika kuma-30. Ndakazoti pakati penyu pana akazviitwa here. Vana vakasimudza mavoko vasvika kuma-12. Yachiti ndini ndakazviitwa. Ndikati alright, waitsanangura nyaya yako. Vana vakatsanangura saizvozvo. Tinotanga Tairatidzwa foni zvinyanzi. Unobuda MASP3RMS here. Ndakanzwa kuremerwa nemashoko iwayo. Ndaremerwa nemashoko iwayo. Ndakati Nyasha uchaenda kubhora. Ndakashaya kuti ndoita sei. Chandakagona kuita, vana vaende kangovati Nyasha achaenda kubhora. Vanhu vana vachibva titi unoda kuenda kuna kochi ane madhola edu. Ndikati aiwa musasaenda. Vana vakaita sekuparara. Ndakazoti Friday ndimi munhu wechirume ari munharaunda ino pari zvino. Vana vati vaparara zvishoma. Asi ndakukupai muzukuru wangu Nyasha. Ini ndakubva ipapo nekuda kwekuti mashoko anga achitaurwa nevana. Imi muri munhu wemurume, ini ndiri munhu wemukadzi. Ndakukusirai mwana uyu mukomana akutsanangurirei zvavanga vachiitwa nakochi. Saka mwana uya ndakamusiya aina Friday vachibva vatanga kuvatsanangurira zvavaitwa nakochi. Zvadaro izvozvo ini ndakazodaidzwa nemuroora wangu achinditi mama chiuyai, nyaya iyi yatichigara pasi sevabereki. Tagara pasi sevabereki toenda kumapurisa. Takamutsana vanhu vane vana ivavo tichibva taenda kunoungana pamadredhi. Patakaungana hatina kuda kuzoudza vamwe vana vari kusaidhi kwakochi nekuda kwekuti takatya kuti kochi anotiza. Saka ipapo takatuma mumwe murume kuenda kumapurisa. Akadzoka chinguvana achiti mapurisa ataura zvakati ati musanomudenha kochi uyu. Asi takabatikana nemashoko emapurisa nekuda kwekuti taifunga kuti mupurisa akauya manheru iwayo tane simba rekunobata musungwa wedu. Asi mapurisa akati musawana chamunomuita kusvikira imimi matora vana venyu vaendwa navo. Mangwana huyai tokupai medical reports moenda kuEdith. Saka takabva tatora vana pamwe chete nemuzukuru wangu achitaura kuti ndakaonhengodzesikarudzi chakaendiponesa kuti ndakabva ndapfeka bhurugwa rako achibva apfeka bhurugwa rako achibva anzi chibuda. Munhu uya akanga anokapa dhoo, mumwe mwana achibva apinda mukati. Vana vakanga vasiri kurwa vari kutoti kochingwa chani toda mari dzedu nekuda kwekuti kochi uyu akambofamba mudzimba achiti vabereki tipei madhola evana nekuda kwekuti vana vari kungotamba vega, tinoda kuzonovatambisa neimwe timu. Saka tipei madhola evana kuitira kuti vana venyu vagoenda. Vanga vachinzi vana ava vanga vari kuda kuenda kuEpworth musi weMonday. Vanga vari kuda kuenda kuEpworth. Saka tozoti Mwari vakanaka nekuti izvi zvabuda izvi vana musoro. Saka tiri kutenda Mwari nezvaitika uye tiri kuti Mwari vane zhamheno zvavaida kutiratidza paizoendwa nevana kuEpworth nekuti MASP3RMS evana aivadii. Mumwe wachona anoti paakandibata achindichikucha nhengo yangu ndakaburitsa zvinhu zvichena, asi kochi anoratidza kuti hanzi akafara kochi paakabuda mwana zvinhu zvichena. Padhopa pakazonokwa mwana uya ndokubva anzi pfeka bhurugwa. Ndiye mwana akanga auda kuchingidzirirwa muchigaba akabva anzi chipfeka bhurugwa. Achibva angopfeka bhurugwa rake zvakadaro. Munhu akanoka padhoo achibva tonzi iwe chibuda, uyo anoka padhoo ngaachipinda. Kuvharwa kwazvakaitwa zvikoro vana ndiko kwakanga kwakutori kwekutotambira kubhora. Ndopaakanga adaidzwa kumba kwakochi achibva aenda. Paakaenda ndokutanga kuratidzwa foni vachifamba achiratidzwa foni kusvika kumba dhoo richibva ravharwa achiratidzwa foni achibva abviswa bhurugwa. Ndakamubvunza kuti iwe ndiwe akabvisa bhurugwa here? Akati kwete, bhurugwa rakabviswa nakochi. Makesisi evana vakomana vari kubhinywa akawanda ende mamwe acho anongonyararwa. Chingava chikumbiro chipi kune ma responsible authorities kuti nyaya dzakadai so
dzinge dzichienderera mberi. Isu tiri kuti nyaya dzakadai ngadzienderere mberi nekuda kwekuti muno munzvimbo kana kuti nyika yedu zvinotisuwisa kuti munhu anenge aita chiitiko chakadai mangwana unonzwa munhu iye achinzi adzoka munharaunda, munhu anenge aponda munhu mangwana unonzwa uchiti munhu iye adzoka munharaunda. Takambenge tine chiitiko chaungoti every week muno maipondwa vanhu vaviri, every week kumasteps kwaipondwa vaviri, but same person uchingonzwa kuti adzoka zvichaive chichemo chedu. Asi zvino hedu tiri kufara kuti makesis akadaro akazodzimika, asi zvaitirwadza kuti munhu wachona aiita izvozvo taiona achidzoka. Saka apa hatina tarisiro nevemutemo kuti munhu uyu akadzoka. Muri kuda kuti tiite seiko sevabereki kana adzoka? Muri kuda kuti titorewo maaction api sevabereki kana tadzoka? Nekuti tiri kurwadziwa. Muzukuru wangu 13 years ndiudze kuti paanozosvika 40 years zvakadyarika mupfungwa dzake zvingani? Mama, zvinorwadza, chiitiko chinorwadza izvi. Kufunga kwenyu kochi uyu ayatorere chii kuonawo kwenyu semunhu mukuru? Semunhu anobva kuSouth Africa kune munhu webusiness akanga achienda kuZimbabwe hamena kuti takapusa here, kune vanhu vakaporawo zvinhu zvakadai ukauya nazvo tokupa imba here takatozvishayirwa pasho. Isusu tiri kutoti munhu uyu asadzoke muno nekuda kwekuti tichawana senzvimbo tozoona maaction atinomuita azodzoka asina rweko zvakatotirwadza kuti vakaenda nayo kumabatawo mapatsi. Kune makochi vanoti vari kutamba bhora uye zvakare inisusu senharaunda sewangu muzukuru haachatoendi kubhora, which means one kana anga achazove Peter Ndlovu wemangwana nhasi kochi uyu akanganisa upenyu hwemuzukuru wangu nekuda kwekuti inini kubhora muzukuru hawani handichatitenderi kuti muzukuru wangu aende kubhora. Pane vamwe vese vanoita zvakadaro izvozvo. Taikumbirawo kuti bazi remutemo kana waimbeveko wekuti vanhu ngavayemwe, tiri kuti mutemo iwoyo ngaudzoke. Uye pane vanhu vasina mabasa vaimploya ikuhenga vanhu. Kune marovha mazhinji, kune vakawanda vazhinji vasina mabasa, saka tiri kuti ngavawane mabasa ekuhenga vanhu. Kune maticha vatinokupai vana kuzvikoro, kune vebhora vatinokupai vana vedu kuti mutambe navo. Tapota ndoke kutanga nekupedzisira, hatichada kunzwa zvakare makesis akadai. Tatenda. Security leader nzvimbo yedu inoi zvinorwadza zvikuru kuti nzvimbo yakaita seinoyi yedu ino tiwane chiitiko chakadai, especially kuvana vadiki vechikomana vakadaro. Ndine urombo hwekuti tazowana chinhu chiitiko chakadai chaitika munzvimbo yedu. Ndiri kurwadzirwa vana ava zvakaitika pane vana ava vanogona kuzvisiya here kana kuti kujarwa kwaita zvinhu munzvimbo yedu. Kana kuri kujarwa zvichazovei mangwana. Ndiri kurwadziwa and pane munhu uyu ndiri kufunga kuti akusi kungova iye yega pfungwa dzake yega. Ndiri kufunga takatumwa nekuti akabva kuSouth Africa. Isusu hurumende yedu muno inorambidza izvozvo, inorambidza zvechingochani izvozvi, asi kuSouth Africa vanobvumira vandochata varume vanochata. Isusu hatichatise varume muno ndirabuno. Asi nikuziva kuti mukomana abva South Africa ndifunga kuti akatumwa kuti ida kuZimbabwe unese unopanda zvinhu izvi pagrassroots nekuti vakuramba chingochani munyika mavo. Kuti mutore kuti chokwadi akazita pfungwa dzake zvikuramba nokuti akaunganidza vana vakaunganidza vana vakaungana vawanza vachiti timu dzebhora handiti mapuraizi angu ebhora. And zvaita zvacho zviri technically zvokuti tifunge kuti zvitoramba kuti titi ipfungwa dzake nekuzvaaizoita mumba umu. Vana vese ivava hapana munhu amwe anakaza. Ndikutarisa kuti mwana wese akapinda mumba make akabatwa, asi nekuti vana vaidhiragwa hapana chavaiziva after kuti chii chazoitika.
vana vaidhiragwa vanavo vana vangaramba zvavo vamwe vacho kuti ndakapinda hapana chadai kunyepa vana vese vakabatwa vese vanavo izvozvi pane mwana nhasi anzi nadhokuta akabatwa wakwadza iwe mwana iwe akuramba kuti handinaini nekuti chokwadi hapana chakaziva anga adhiragwa mukomana uyu akashata aita zvinhu zvakashata munyika medu zvakaoma bataure zvenyu handizivi kuti vemutemo vachazvitora sei ndaiti danga bata hake murume one zvaa zvakanaka vana vadiki feti mwana iyoyoyo pamwana ega ega unotamba naye mwana 2 3 zvinozoi mangwana kuti vese vari kuenda vari kutorwa vana vavo vachienda kana kuti kuenda vana kuenda kundamba bhora kana kuti vari kuendesa vana mumakadhemi ngatiedze mberi patokwanisira kuongorora kuti vana ava vakuita zvebhora here kana vapedza bhora vana ava vari kudzoka kudzimba here nekuti zviitika izvi apa pachiko chakaita kuno chakaitikira pokuti mwana kana apedza bhora aidaidzwa kumba saka zvichireva kuti mwana kana achinzi mwana aenda kubhora ngazvikupera ground odzoka kumba uyezve vabereki teerei vana mumakadhemi ikoko munoona kuti ibhora here zvikupera kubhora here hakuna kwari kuendesa here vana ava nekuti chokwadi tiri kungoregerera vana vachienda hatizozivi mangwana kuti vana vedu vakuita zvakata sei ndine urombo zvikuru kure vana ava kuramba nekuti kufuma one unorapwa haungorapwe utano hwako chete asi nepfungwa bhozi inokanserwa mazona nekuti mangwana uzozviona kuti muzoona mangwana mwana akurwara mupindirira kuenda kusipiro muza mwana wewe kuti aiwa mwana wenyu ndofunga akapiwa chirwere asi nekuti hana kurapwa anobuda pachena kuda pachena kwakanakira kuti mangwana unobatsirikana nenharaunda uende kubatawo zvakanaka neuyo vana vacho imi vana vabereki vane vane vavo garai pasi nevana venyu haisi mhosva yavo vana vakabatwa vakambunyikidzwa saka mimi vana hamuna mhosva ine munhu akambunyikidzai budai pachena murapike budai pachena murapike budai pachena mukanserwe budai pachena mugonotamba nevamwe zvakanaka because mukata inonzi stigma yamanguita iyo unoziasoleta unozita munhu asina pfungwa dzakanaka haugoni kudzoka mufeti yakanaka kunze kuti wabuda pachena then wobatsirwa wokanserwa musha wokutambira une vabereki vari kugara pasi nevana vavo kuti iwewe ita kuti handina kubatwa une vabereki vakutoramba kubuda pachena nemwana kuenda kumapurisa kuti mwana wangu anga aripo pane vana vakutoti mubereki arikubvuma akutosarudza kuenda kubasa kukuti atori mwana akaenda naye kumapurisa bcause kuna vabereki mumwe chete handiti arikugara nemwana wake but chitiko chaitika kudaro haasozvikoshesa mfunge vabereki please vane vana vavo vakanga vachienda kumabhora endei kumapurisa kumutora matsamba vana vaendese vandonotestwa vashoma vaenda vabuda mfunge paona 30 papo bcause matasiriro angu panyaya iyi kunyepa chake kuti pane mwana akasara hapana mwana akasara hapana kana mwana kuti haiwe ndakangudai hapana chakaitika chakaziva kunyepa vana vakati vaidhiragwa vanavo aizosiwa anoti apedza kuita zvinhu zvake then mwana uyo abekenuka handizvo ozomuti ongomba tasei kuti akari mwana anga asina kudhiragwa mwana uyo akabata pendi maoko zvichira kuti mwana angadhiragwa mwana uyo akazodzinga mumba kuti tipinda kubuda mumba saka vabereki please batanai nevamwe ichi chatodywere chiri munzvimbo yedu hachisi chendimega kukaramba mangu ini handina mwana alright wanoumba mangu aita but musha muno vana ivavo vachatamba nemwana wangu musha muno mwana wangu ari muno mangwana tikasarwisa tichangobatawo mwana wangu saka ngatibatanei please vabereki tiendese vana vedu kupi neimi vana mugorobara mudzimba mugorobara kusiri bhora mudzimba muchabatwa budai pachena ndabatwa yesa muongorori netsvakiridzo ndofunga mangonzwa vatauriri malocal residents anana baba anana amai varwadziwa makatarisa muri kuona kune mhomho yevanhu pane vanowo zvakare vaitotrenwa bhora nakochi vavavo but chakashikamadza vamwewo anana amai nana baba zvakare vari kutoti pavana 30 ava
12 ndo vakwanisa kuuya chete nanamai vavo. Vamwe vese ava tingatoti 18 hapana akwanisa kuuya. Vabereki vanzi vari kutoramba kuti vaende kunotora matsamba kupolisi kuti vana vavo vaende kunotestwa. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Mangwana panofuma mwana aine dambudziko raainaro ozokungura zvakare kuti dai ndakaziya dai ndakaenda nemwana wekuchipatara. Tinokurudzirwa zvakare muivo mucomment section mupawo pfungwa dzenyu kuti chinangwa chaitorerwa angava maSPMS nakochi uyu akanga chengenge chiri chei. Zvakare kurepa kwaaita vana ava zviri normal here kana kuti zvine sort of rituals. Aiwa, muivo mucomment section mupawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next.